Genesis 18:14. Asimuverenga veshoko ngaango verenga Exodus chapter number 14 verse 18 to 21. Achitsvaga Jeremiah 32:27. Inoti, I am the Lord, the God of all mankind. Is anything too hard for me? Genesis chapter number 18 verse 14. Is anything too hard for the Lord? I will return to you at the appointed time next year, and Sarah will have a son. Can I repeat again? Is there anything too hard for the Lord? I will return to you at the appointed time next year, and Sarah will have a son. Kana baba wana verengai kana msina ndinopedzisa futi ya Sarah yacho. Exodus chapter 14 verse 18. Ipapo vaIjipita vachizwa kuti ipapo vaIjipita vachazwa kuti ndini Jehovha, kana ndakudzwa pamusoro paFarao nepamusoro pengoro dzake nepamusoro pevatasvi vake vemabhiza. Zvino mutumwa waMwari akanga atungamirira hondo yevaIsraeri akabvapo akaenda shure kwavo, shongwe yegore ikabva mberi kwavo ikandomira shure kwavo. Akapinda pakati pemisasa yevaIjipita nemisasa yegore akapinda pakati pemisasa yevaIjipita nemisasa yevaIsraeri. Gore rerima zvikavapo, asi rakavhenekera usiku, havana kuswederana usiku hwose. Zvino Mozisi akatambanudzira ruoko rwake pamusoro pegungwa. Jehovha akadzinga gungwa nemhepo ine simba, yakabva kumabvazuva usiku hwose, ikashandura gungwa rikaita ivhu rikaoma, mvura ikatsemuka. Hallelujah. Matthew chapter number 19 verse 26. But Jesus beheld them and said unto them, with men this is impossible, but with God all things are possible.
ndakadaidzira musi weSunday ndikati nhasi ndiri kunamatira munhu wese. Ndakanga ndichinyengeterera svondo rese ndichinamatira munhu wese, ndichida kunamatira munhu wese. Nyaya yandiri kuda kunyengeterera mangwanani ano kuvanhu, ndiri kutenda Mwari nhasi kuti kwaita weather yafuma ichityisa kuti mbwende dzirege kuuya, basa rangu rireruke. Ndine vanhu vashoma vekunyengeterera nekuti vanotya vasara kumba, vanoda vari pano. Amen and amen. Ende vasina kuuya muservice yanhasi ndikatopedza, I will not be taking appointments. Uye Tuesday I won't be here. Astoripo aapo anga achida aifanira kunge aita appointment makuseni. Saka ndiri kudhila nevari muno, asi nyaya yandiri kuda kudhila nayo ndeyekuti when storms rise, pane dzimwe hondo dzausingafaniri kurwa. Ndiri kuzviziva kuti wakamira. Pane dzimwe hondo iwewe dzausingafaniri kurwa. Nyaya yekupinda munew season ikaramba, akaidaidzira ndiye ngaakupinze, nekuti paakaidaidzira aiziva zvakanga zvataurwa naMwari kuti zvizadziswe. Pandaverengesa kuna Exodus, pane nyaya yakanga yaitika kuti kumberi kwakanga kwaita gungwa, vari kumashure vakambovarilisa vakanga vakuvateera. Nyaya yakanga isisiri pamunhu akamira pagungwa, but nyaya yaifanira kudzokera kumurume akati ngatifambei tiende nekune gungwa, nekuti pane gungwa rakatitungamirira. Kureva kuti pane dzimwe hondo dzisingafaniri kurwiwa newe, dzaunofanira kurwirwa nevavakatenda maari. Chavakatenda machiri ngachisvike rimwe zuva rachinosimudza mwando kuti vanorwa newe vazive kuti kudenga kuna Mwari. Ndopandaverengesa ndikati, is there anything too hard for the Lord? Ndine munhu wandauya naye mangwanani ano, iSunday yangu yekupedzisira kushumira gore rino. Ndikamukandiitira zvakanaka musi weSunday, pamwe hamuchazondiona. I will take a break trying to refuel for 2022, but ndoda kutaura mangwanani ano semuranda waMwari kuti pane pamwe pausati wadarika paunofanira kudaritswa nemunamato wangu. Why? Ndini ndakadaidzira new season, uye ndini ndakadaidzira kuti hakuna unofa, uye ndini ndakadaidzira kuti tinosvika 70 kana hondo dzerufu dzakuuya ngadzidzokere kuna akataura izwi. Mozisi achibva kurenje anosvika achidaidzira kuvakuru veIsraeri kuti ndabva kuna achava vandichava, ati handei tibude tiende Kenani. Kureva kuti mangwanani ano pane dzimwe hondo dziri pamberi pako, uye pane rimwe gungwa riri pamberi pako rinofanira kusuduruka, kwete nekuti une zvawaita aiwa, but kune zwi rakambotaurwa rimwe zuva rikanzi new season, rikati hationi makuva evana, tikadaidzira tikati tisiyanisei nevasingatendi. Mwaka iwoyo ngaukwane mangwanani ano. Kune vanhu vanofanira kusimudzwa naMwari mangwanani ano. Gore harisati rapera nekuti pane gungwa risati radarikika. Hakuna problem ya 2021 inofanira kuoverspilla into 2022. Uye hakuna mamhepo egore rino anofanira kuyambuka. Kana taakuyambuka, tinoyambuka nenyasha. Hauyambuke nezvawakagona, uye hauyambuke nezvaunoziva. Unoyambuswa nezvawakatenda mazviri. Nyaya iri pane zvawakatenda, uye nyaya iri pakuti pane chirevo chakarevo. Kuna zvinofanira kuitika gore rino risati rapera. Pane pandiri kuda kuti titoyambuka mangwanani ano, kwete kare. Mweya yetsvina ngaindinzwe, mamhepo uye anonzwa, nezvivanda zvinonzwa, nemhiko dzemadzinza dzinonzwa, kana gungwa rakanzwa nezvivanda zvinonzwa. Mvura yakaona kuti pane vari kuda kudarika, asi chainetsa gungwa haisi nyaya yekuti imvura,
chakanetsa pagungwa inyaya imwe chete yekuti kune zwi rakataurwa murenje, pakaonekwa gwenzi richipfuta, pakanga pasina vazhinji, pakanga paina Mozisi, kureva kuti kana munhu waMwari akaita chirevo, kwaasangana nechirevo, kana dambudziko rasimuka, ngarisangane nezwi. Nyaya haisi pane zvinoonekwa, nyaya iri pane zvakadhikilewa mumhepo, nyaya iri pane mhiko dzakaitwa kuseri uko, ndo dzatauya kunoadhiresa mangwanani ano. Pandati ndiri kunamatira munhu wese, handina mafanizi andavinga nawo, ndanga ndichizvifunga ndikati vanhu vakauya 500 ini ndine appreciation kuRand Foundation, denga kwakunditendera kuti mbwende dzisare kumba, paite vashoma vari kuda kudarika. Pane panodarikika gore risati rapera, pane panoyambukika mangwanani ano, pane panopfuurika mangwanani ano, pane kunosvikwa mangwanani ano, pane hondo dzinokundwa mangwanani ano, pane zvisina kukwana zvinokwana mangwanani ano, pane zvisipo zvinovapo mangwanani ano, pane makoma anofamba mangwanani ano, nezita raJesu. Even usina chauri kuda, kana ukauya kuchechi uchiti ini ndigere hangu zvakanaka nemhuri yangu semukadzi muShunemi, ini ndinacho chausati vaona. Bhaibheri rinobva rati zvisakambonzikwa nenzeve, kana kufungwa nendagariro, kana kuonekwa nemeso, izvozvo ndichapa vanotenda, kureva kuti hakuna asina chaanogamuchira mangwanani ano. Kana usina, denga ngarikuonere. Kana usina chauri kuda, denga ngarikurangarire. Kana usina chauri kushaya, meso ngaavhurwe, ngapaite inonzi divine connection, kupinda pane zvausina kufunga, kupinda pane zvausina kuona, kubata zvausina kumbonzwa. Kana nyasha dzaburuka kuti nyika isakamboona gungwa richioma, asi pamwaka uyu gungwa rakanzwa. Dai vakabvunza vaIjipita, raiti vaIsraeri raiti ngatiurayi vaIjipita, but denga riri kuti haucharwa, waakucrossa haucharwa, hondo dzaDzaJehovha nekuti vakabuda. Pane munhu wandiri kutaura naye mangwanani ano, ari kuti ina handina chandiri kushaya, ini ndiri kudzoka kwauri ndoti pamberi pako pane chakamira chinofanira kubva. Udarike pakaoma, udarike pasingaremi, udarike pasingarwadzi. Hakune mamwe madhimoni atakatanga kudzinga kare harifaniri kucrossa, iwe harifaniri kuenda kuseri uko kwa2002. pane zvimwe kwa2022, pane zvimwe zvinhu zvinofanira kusara. Pandiri kutoshumira mani mangwanani ano, ndine dzimwe hondo dzandiri kuadhiresa, ndine humwe urombo hwandiri kuadhiresa, ndine mamwe masituation andiri kuadhiresa. Ndiri kuzviziva ZSP yakarambidzwa, inenge yaexpire, but ndina Mwari vasingaexpire, uye ndine zita randakatenda Mwari naro rinoti, is there anything too hard for the Lord? I will make a way for the saints. I will make a way when there's no way. He will open a way for you. He will raise you. He will take you above your imagination. He will take you far beyond human comprehension. Kana yasha dzaburuka, unosimudzwa, unoenda kwa usati wambofunga, unobata zvausati wambobata, unoona zvausati wamboona. Ndaitaurira mumwe munhu ndikati pane pamwe pekuti unongozoona wasvika so wobvunza kuti ndakauya sei, kwete wakatsikirirwa but uri kufamba zvakanaka. Mwari anofanirisa vasina, uye anosimudza vasingasimudzike, anorangarira vasina mazita. Pandiri kukunyengeterera muservice ino, pane nyasha dzinoburirwa chete. Pandiri kuturika ruoko rwangu pamusoro pako, pane chimwe chinhu chinoitika. Kubva Mande kusvika nhasi ndanga ndichitsvaga nyasha dzekuti Mwari hamuna here vamuri kuda kurangarira kubudikidza nechizwi renyu pandiri. Mwari hamuna here zita ramaakuda kusimudza. Mwari hamuna here aakusunungurwa. Mwari hamuna here akaremerwa. Mwari hapana here wamaakuda kuratidza nyasha, wamaakuda kuendesa kwaasakamboenda. Hamuna here zita ramava kuisa pamepu rakanga risina anoziva kuti zvizikanwe kuti ndiMwari. Kune munhu wandiri kuda kutaura naye mangwanani ano,
pane zvausati waona kana kunzwa, iwe uri kufunga kuti wasvika, but denga harisati rapedza newe. Ndoda kukupinza muenvironment yemasurprises, ndoda kukupinza muenvironment isina kujairika, yekuti kana newe muridzi wesituation hauinzwisise. Kwete zvinonzwisiswa nevanhu, aiwa, ndiri kuti kana newe muridzi wesituation inofanira kukushamisa, iwe ugere ipapo. Umuke mangwanani uti ndini here ndiri kutaurwa nezvazvo. Munhu waunofunga kuti akuitire zvakanaka, amuke mangwana uchiti ndiye here vandanga ndinayo nezuro. Pane dzimwe nyasha dzandakukupa, chakabiwa nemuvengi chinodzoserwa, chakatapwa chinodzoserwa, vanoshandiswa vanosunungurwa, vakabirwa vanoitirwa zvakanaka. Musevhisi inoyi pane dzimwe nyasha, pane kumwe kuzodza, pane rimwe simba, pane imwe presence. Mangwanani ano ndiri kukumbira vatumwa vekudenga nenyasha dzekudenga dzishumire neni mangwanani ano. Kushayikwe kana mumwe chete anoramba akadaro. Ndati muupenyu hwako pane gungwa riripo randiri kuadresa manheru ano mangwanani ano, kwete nekuda kwesimba rako, aiwa, nekungoda kwevakatenda. VaIsraeri havana kurwa kana kukanda museve, asi hondo dzakaparadzwa, varwi vane simba vakaparadza. Nguva yekushanda yadarika, gore rakupera, zvakamira ngazviitike munana. Ndiri kunyengeterera munana, nguva yekushanda yadarika, ngwatakupeta gore, peterwa gore naJehovha, itirwa zvinoshamisa, wakagara. Pane pamwe paunofanira kungoitirwa nyasha, so usina effort yakawanda yawaisa, so ungoona zvinhu zvichiitika, ungoona zvinhu zvichifamba. Nhasi tichatumira even miseve kune vanotiroya, kune zvichaitika kune vakaita mhiko, kune zvichaitika kune vanoisa ngozi, kune zvichaitika kune vanotaura mazwi. Mangwanani ano nezita raJesu ndichishumira kudai kune vanhu vakutobhoira, so uri kunzwa kuti pane zviri kuitika pandiri, ndiri kukutsvaga mangwanani ano. Handina nyaya yakawanda, nyaya yangu ndeyekuti unoyambuka mangwanani ano, unoyambuka mangwanani ano, unoyambuka. Pane chiredhisi chiri pamberi pako, ndauya kuzochitaurira semuranda washe, kwete zvembabvu kungonongedzera svimbo. Pane situation iri muupenyu hwako yandakuda kutendekera svimbo yekutenda. Pane situation iri muupenyu hwako yandakuda kutendekera kutenda. Muzita raJesu, muzita raJesu. The rejected, I'm coming to you. The neglected, I'm coming to you. Vakarambwa, I'm coming to you. Vakasiwa, I'm coming to you. Vakavharirwa masuo, I'm coming to you. Vari kutenderera, I am coming to you. Unofanira kudarika nezita raJesu. Unofanira kuenda nezita raJesu. Unofanira kuchibata nezita raJesu. Pane zvandiri kunzwa mangwanani ano, kuti kune munhu wandakutononokera, tsoka dzakupisa, uri kunzwa kurwadziwa. Ndiri kukutsvaga, uya kuno nekukurumidza. Vanhu vane masituations asingafaniri kudarika 2021, inofanira kusara pamwaka uno nezita raJesu. Mwari wangu we, Mwari we, Mwari we, pane zvandakunzwa mangwanani ano, kuti nyasha dziburukire pavana ava.